Tadzoka zvakare. Tirimo muchirongwa chi. Une mari kamvese. Mari hakuna. Muna ruma dora ari kudhakwa todhakwa. Chiri kuratidza kuti mari hakuna. Kuona kachikupu kandikumwa aka. Aka. Inonzi it's ethanol. Kana kuti yembatutu. Inini makoti ndinoadawo. Asi koti zvekuita $60. 60 yeyo ndikaipiwa ninika. Ndokona kutorarama upenyu hwakanaka ine. Wakapiwa 60 unoita madhezi manganayo. 60 pound. 60 pound? Kana 3 days ndochoka ni. Yo wani koti ye. Ujuru wakambatutu kakwe. Akandaitenga 11. Chipinda. Saka pete unoda mari. Kwete kuti hani ndoda mari. Muno muZimbabwe. Munhu kuti unyatso kurarama a good living. Muno muZimbabwe ka. To get about ukona kana 100 pound per day. Sure you can survive. Nokuti zvokudhura. You imagine vegetables of 3 mashizha. It's 5 pound. But 5 pound guys semari kamasombe. Iyo gayo wakachinja kanoti kadola US kai kai. Nenda kaona kupiko. Ndakaona kupika dola US. Wapusha ngoro mpa mari. Ani yo wakambona munani chinipa dola US nini. Plus right wakora. Ikezvinezvo right. Munhu wandopushira ngoro wacho ndiani. Ini ndapushira ngoro takudzokera paipai kuti ndapushira ngoro vanhu vanoenda kumabhazi vachienda kumusha. Kezvinezvo mabhazi acho akanzi musafambe. Vantu vangu vambori madhodha bini, waitakura mabini. Mabini? Mamotikari zvese zvakutenderera zvanotsimbirawo pasi. Zvokutendera zvitakura. Hapasina bhizinesi. Zvakatodhakwa. Iwe ukatondiunzi ukanditi uya udzurire kana masora mugadheni. Ukandipa kana 4 bond kana 5 bond, yes. Ndenda winawo nyaya yangu. Asa lockdown yakuparadza. Because ine ndikaona hafu yechingwa. Notenga jori juice rangu. Todaro 2 liters. Lockdown yakukandadhaza. Kwete zvekumbotamba. Kwete inini ndega. Aiwa havana vakawanda. Kwete vamwe vacho havataure zvavo. Chero even nini? Asi inini ndotaura ini. Ani yandidambura baba. Yakubika. Aiwa. Yakubhoirisa. Yandiboirisa. Ona mutsanga wandikupema. Mutsanga yoyo. Kuti ndikuwane mutsanga yoyo. Ndatorikishira baba. Panani timbira mugadheni ndikupe mari yemoko. Ndoba ndapiwa. But yo kuda even pasina kuti lockdown ngati chimwe ngochema chete. Aiwa. Zvinenge zvakatotangwa. Kuchema kone ndendichema chi. Ndendichema. Zvagara zvinongochemedza. Ine ndinabasa nelockdown iyi. But ndagara ndinotongondichemedza zvinhu zvacho. Ataure mazitevana kuti achemedza vanhu ndiani. Asi udataura mazitevana. Asi vanozviziva kuti ari kuchemedza vanhu ndiani. But yo uri kuona corona ichiperera. Corona ndakanzwa kuti iwindi chete inongobhururuka ichienda iyo. Handi inongopera yega. Muno. Aimwere. Anambeona. Saka usikuverenga mapepa kaya. Mapepa sha. Bosi yo. Unoda kuti nditaure zvinhu zvandasingadi kutaura ini. Aiwa corona irimo kababa. Corona irimo sha. Uri kuona? Muno nyika dzese dzine corona ka. Sakanzi dziri kupiwa mari America. Saka manje ka vabiya vedu vakabva vamhanyira vakati kwangu iriko. Vabva vatambidzwa mari yacho. But iriko ka corona. Haungati corona iriko. Iriko izvezvi yatoma mu25 kaona wakatestwa positive. Pameona unongota nayo but nyangoti wasati watesta chete. But haane zvauri ungabatwa necorona iyoyo.
amene kuti nendibata ndakaita sei kana masymptoms acho handibazive. So ndisaka ndati hausi kuverenga bepa. Ndakafunga kuti edzi zvakafanana needzi here. Ndakambobvunza unofanira kumboenda paBBC umboonawo kuti zvinzi chi. ndakambobvunza umwe munhu ndikati iyo corona inotaurwa masymptoms acho anenge akaita sei kanzi flu. Pane umwe musi wandakamuka ndichikosora ndichibuda madziwa ega ega kati uye akati corona yefuluka. But yo unoti chine zvikuitika kumusika zvemalaini ari kumirwa kune corona yechinzi inotoda kutoti amufana kutombosangana padhuze. But wakaenda kumusika izvo unoona kana line rinenge navanhu 500 vanongoda kutenga hupfu. Uri kuzoonawo sei nenyaya uchiona situation iripo. Handiti vakataura kati 1 meter away. 1 meter apart. Zvokuti zvikwenzi zvakanzi yasvika pambileza apa kufaka munhu wese. hapana munhu anopona baba anobva chazokutaurira imwe zvimwe zvandinoda kutaura handiri kutaura pamepo handitaurira kuti hanzi kumwa ikoko. Uri kutonakirwa handiwa mai manje unonge watodhakwa kutotadza kufamba anapa uchimwa zvakafanana kumwa nhingi inonzi chiparakwati mushonga wesora. But iwo handi kumwa yekuzurira kuti utonakirwa nako kadore kako. Dzani aiwa hazvisiri izvezvo ndodziona ini ndodziona atikomuri I didn't even complain about anything. Uri kushamba kuti ini ndikuzamba about the situation which is happening here in Zimbabwe, not kuti ndikuzvambira ndega. I am even doing it for everybody who's in Zimbabwe. Kuti masuta akauya ati muri kunzwa hanza watimira masutu. andakatimira masutu nani apa tsvina yonayo kuda ye ndakutoshaya zvokupfeka ona makaro ari kufamba ri panze iri asigaro riri panzeri mahwambi ini nemasutu inini ndofamba garo riri panze kudai svini iri chigara pasi tazoona kuti akizha iri pasi daroko hapana kutongopfekawo zvokungonenekedzawo. Saka mahwambika ndikutaura kuti mahwani handikutaura kuti mahwani wocherama unofunga ndokunyebera kuti mahwani. But yo hauzviitisi here kuda hapana kuzviitisa unofunga kuti handiti zvinhu zvakanaka ini zvakanaka ndotozvidawo inini but through the situation because yo takatotarisa raini rese ka kuona tikuona iyo ntu wega unongongori kana musichasi yako yega. Why ikutambudzika iwe uzotambudzika kudarika vamwe vese zvako zvakanyanyisa kaka zvinonyanyisa ka ndiwewe chete iwe kutambudzika kuriko sambofa wakanyeberwa kutambudzika kuriko iwona mboona kana zvakafanira kuti unobvunza kuti wai muraini nese mune benzi 1 riri kupenga saka unofunga kuti ndiro rakada kuti ripenge benzi riro. Aiwa but wona akaturama semunyika waiziya semunyika kabati kaka inini wewe you've got your own things ka yokuti wewe otherwise you are leaning against somebody or you've got somebody anenge achikubatsirawo. Aiwa besides kuti hanzi anenge achikubatsira chikukompera nevezera rako iyoyo vasabatsirwe kana nevabereki vavo nevabereki vakashayika vanenge vatori nani vanenge vatori better than right vari better than nyika vazhinji vachoka ana baba vacho vane dzimba iyo baba wanaira ndikutaurire inini ndiri kutaura ati vanoenda kubato kudubura mapoto
sadza anosvika rabikwa kudhara. Ini shamwari ini ndofana kutofunga kuti nhasi ndadya chii, nhasi ndadya chii. Kana zvikadhakwa zvinenge zvadhakirwa inini. Vazhinji vanondokudubura mapureti kumba kudzimba dzavo. Ndosaka kachinji yokuti inini kaona hwahwa hwangu handidi kupa munhu. Nokuti iye kana amwa hwahwa hwake hwangu inini ka akundodya sadza kumba kwavo. Ini ndine nzara ndasara ndega. Hey, saka pakaipa. Saka most of the time handiriona apa ndiri kumwa ndega ka ipapo. Handidi munhu. But usapocheka kana uchida kumwa wega wewe. Handipoche. Ini ndindotopochwa because inini iwo zvaunoziva. Hati wambotaura kuti kona second. Ndozikana vanhu vangani vanondiziva ini. Munhu wese. Vanoita tuma. Unozikanwa nemunhu wese. Tuma peace job. Munhu wese anokuziva. Wakambona ndiri basa here. Aiwa ubire munhu. Kana kuti ndakambozwa marikiti. Wakambona ndakaiswa marikiti. Kinzi kudaba. Mai. Ati zvandoita ndinoziva. Kuti kuda anoita mapeace job ake akapiwa mbijana iyeyo ndiyeyo. Anditi vanonyatsa kuziva iwewe. Handibire munhu inini. Uri kusiyana naro wega chii chiri kunetsa. Ayo, apera. Waita bhuku kudai.